Zita kuchinjanisa so zvichiti chimwe chikauya chimwe chodzuruka chimwe choya chimwe chodzuruka choita chimwe chacho chinonzi bani so ichocho chibani chacho atete ichocho ndochandikuvadza ndofunga ndochimukuru chacho ichocho chachiita kufamba nebhora atete kudochema kudai so kana kunzwa tsitsi chichiita kurovera bhora mberi chibani ichocho chinomusoro muhombe so atete izvo zvimakumba angu esa Asi mamaka mugona mukutaura chokwadi. Kozopedza ndandichirotaka, ndarota tichitange tiri kumusha mudzimba dzeraundi dzekumusha dzedzi. Asi takarara kudaro, ndanzwa mitsindo yange ichitika panze. Mitsindo yange ichitange yemombe kunge yemadhongi iri kutenderera imba iyi. Saka ndaita sekunge ndanomutsa mwangu wandandakarara nawo. Ndopatati imi mukuzvinzwa zvokuitika here panza. Saka ndazoita sekunge mune anovhura do. Tichinovhura do kude ndopanda nezinyoka rakanditarisa asi chandishamisa kuhope kwachoka nyoka yainge ine face yatete nanhasika zviri kundinetsa kuti kweyo nyoka inogoya ine face yemunhu sei apa face yachona ndeyatete zvakaoma muzoti ndatovhunduka nguva dzandatomuka ndichitona vanhu vese makatomuka makagara muri kutotaura saka atete mune zvikwambo kaimi makaromba kaimi aiwa ndinokana kumboromba ini Ini zvandakanzwa kande zvekuti muroika anogona kungoshandisa musoro wemumwe munhu achitira kuti zvikonzi niye munhu iyeye ndianoroya iye asiriye agoshandisa musoro wenyu mega sei adii kutora mumwe musoro pakati pedu wenyu mega ndowashandiswa ndowakaita sei atete makaromba imimi makaromba buritsa izvi zvenyu apa zvitsve iya mune hutsinyaigonai kutandama zvenyu atete vanongwesa varova varorwa Nenyaya yenyu zvinhu zvitasei vanongwarara vachibatwa kadukutika nekuda kwezvikwambo zvenyu imimi. Zvekurorwa izvi I think inguva yekwamwari chaiyo chaiyo nekuti vhini vana kazvipo zvinobva kuna mwari. Kana inini pandiri panapa ndina kurorwa ndina kana mwana. Makaromba atete nezera renyu bhedzi yamakapaka makaishanda kupi kwemimi. Makaromba muri muroi imi matete. Nhasi ndozvipfumura inini. Kuri sezvi zvenyapa zvite. Handina kana kumboromba inini. Handi ndozvishandira here vedu ndine mabusiness manganini. Kuchada vanhu. Kuchanda vanhu here? Veduwe, vanhu vatema mune problem yekuti munhu akazvishandira akazvitira mari dzake akaita dzimba akaita mazimotikari mofunga kutakaromba iye achizvishandira munodii kuti waitirwa nyasha naJehovha
Nashana Jehovah zvekudiko musatomboda kuti chikidzidzira atete makaronga kumushangu kuita heroes kudaisoya makuva dzimuri kudya vanhu ndoda kuzvizadza musha wese kuti muri muri waimini burisa zvinhu zvenyu mhani vana vasunungurwa ndina kana zvinhu zvandinazvo inini ndine zvinhu zvacho ndazwana kupi inini haiwana kuchema ndozvinoita varoyi vanokurumbidza kuda kuchema kuda kunzwira tsitsi handina kana kumboromba namwari munipuma muroyi pamusha peni inini heye atete makaromba Movatisa was good when you're going to talk and name him. Mora, I'm sitting at his name. Anyway, I was a girl. Mora, I need to go on a panapagas and got to return Naniga. Return nine magusen, send which in ways a Togo Mukira won't profit at no profit or 200 in Diana Roya. A laromba wacho pakati pemushaiwo nekuti mimangopuma inini mukunyama mufunga tizoni tinoramwe here eh kumapostori ndokwatinotoenda tinoprofita hatimborambe zvakuti zvibire pachena eh zvishuwa zvitori nani tiende ikoko nekuti ini ndokona kunge ndakaromba ndisingazvizive ndoda kuti ndingoziva kuti ndakaromba here kana kuti handina kuromba chete kumaprofita kwacho tinoenda kusingatombozikanwe kana nemunhu bosi ndokudzira atete mune mari munobhadhara maprofita tinoenda pasingatombozikanwe nemumwe munhu ndoda kuti zvibude atete munyaya Magaromba ini nandigare kunoka inini ndine chivazivira kumaprofita acho tinongoenda kune wenyu wamunoziva wacho yeye aiwa tienda kusingazikanwe nemumwe munhu tinoti zvinyatsobude pachena munyatsozoona kuti atete mune muchonga muri muroyi ah kuchimboedza chete ndokwa tiri kutoenda vanangu hatimboita zvekutamba vana vangu vakanaka havangashaye munhu anovati sipsi kana munhu anovarora nokuda kwenyu imimi muchishandisa vana vangu kuchingoedza chete chete ndokwa tiri kutoenda tikuenda kumaprofita wani ndaramba here ndinakurarakha mubva magara matomudza kuti bhani wenyu akauya achiita zvanga achiitaka tiri kutopedzerana ndokutomuudzai garai mamuudza zvepani upi wandoziva inini ndipani wekupi kwaiye achabatwa zvake kumaprofita uko bhani wacho iye handimuzive ini ndinatumborare nhaiorareni zvokuramba ichingovatwa inhangu handikuda madzibaba tauya naatete ava vanoroya vane zvikwambo vakaromba zvikwambo zvavo zvakuita basa rekuvata vanangu nezuro handina kurara ndichivatwa nezvikwambo zvavo saka tauya navo kuti muvafumure zvikwambo zvavo zvibuda zvitsve pasowe renyu madzibaba nhasi uroyi hwese huchapera pana atete konai murori wakuudza muprofita kuti inini ndini muroyi iye achaprofita chiiko musiye kaite basa rake kuti ndikunyepere hamuroyi hamuroyi here atete handiroyei tsitsi katatu kwamuri amai amen ndine urombo panapa hapasi pekuya kuti murwire asi ndepekuya kuti muyananiswe nekusunungurwa right ndaona masvika musiri kutsvaga mweya kuti ukubatsirei asi masvika mune nyaya yamanga muchitonongedza zvisinei rega ndifambe nenyaya yamuri kunongedza yacho ndione kuti ndinoisvitsa papi hello pini strakinea biti naishiu maxensia prangatai weni freroni The Penny Foster, Underwent the Vision, Jumanda Abion, Trona Guide, Temi Ridaina, Pharaohish, Zaganaka, Datenda. Be Betty Nai, be Betty Siva. Ndabvunza mutumwa wekudenga akanditsanangurira achiti amai imimi makatora rwendo makananga kunzvimbo yechirumhanzu masvika panzvimbo yekuchirumhanzu makaenda pang'anga mukanosvika pang'angai mukati muri kuda mushonga welake ikakupai midzi mishanu yamaida kushandisa pamusiki wenyu kuti utengwe hongu kana kuita amai vari kubvunza imimi ikapindura izvi madzibaba zvichioni kunotora mushonga endakatora asi handakutora mushonga exactly ndaitora nhingirini lake repamusika kuti musika ufambe itai muchiti kasikei tiri pamutizo madzimai mweya wauya pakuita basa una kuya pakutamba nemi trisepinevia ndanzi midzi yamakapiwa muko yandingati mhiko yekuti munofanira kunoichengetera panzvimbo inotonhorera kana kuti nzvimbo ine unyoro hwakanyanya haifaniri kuti iomerwe kana kurwa nezuva hongu kana kuti kuita amai pindurai kana yamai ini madzibaba ndinyatsoziveni madzimai panapa ndinofamba nevakapanga ma ndifambe nevatera munondinzwisisa madzimai rega ndiendere mberi ndichiti makacharika mhiko iyi macharika mhiko ikai ndingangoti midzi yenyu yakaomerwa ikarohwa nezuva yarohwa nezuva ndobva yapanduka kusvika murudziro kuita twatingati tuzvikwambo asi tuzvikwambo tuvatiti tuzvikwambo rume kana kuti tuzvikwambo tukono
Hai murori, kuzo wangu shiti nini ndini murori wewe uchiziwa kutindua wakafamba wakonotora tu kwamba tukukutambuza ipa mshapeni. Nai? Ah, imajete kwa ndia ishizwe, randinda kuzo ndia ifamila shirakire msika. Ah, muna kumbe ichiwa ire mari ya msika, chatiti zwa nanda ukaurisi. Ina unyare? Ah, hey mama, santi muko nisoti saroro gaini. Hai wa hana nikutu mkara pamba kwa tukuita. Hii, utiswa shako shiba onyarara. Unaita mkosi shako, nisimuru wa moko, wazindro. Very bini benefactor. Mary D.B. Guide, Mary D.B. Tamil, style. Amai mungwe mwe ya urugundi tana ungurira achiti. Kumashiro kukungwa tisini uswa amai satari sisa. Kana kucherecheza. Mnondi mvisa zandiru kutahura. Tunu ututu. Tukwa irara nemi asimanga musinga zinzwe. Zekuti nezimweli zelingu wa maimuka mirenye ya karukutika. Zakare maimuka mafuzi enyaya. Aine kure miro kwa kanyanya. Zakare nasu uno. Ndozo wapakute wanavenyi wavira. Vasaruru. Regende ndi remberindi chiti. Nasu uno poya tetevenyawa. Tetevenyawa nechikonzole chekuti. Vane mbayamu tena kagara mavari. Zada kuita kuti zirare nao asi zvakundikana ndosaka zvafumuka zvabuda pachena zvigarara nemi. Oh. Mama. Mama kudiko. Mama kudi. Icho kwadere ichi mama. Iwe. Mm. Eh. Mbemadzi baba. Nanganchi kumira hangu kubvunza kuti Inini pandaita zvinhu zvindaifambira zvirakire musika. Saka zvamakutaura ini nangu hanja zvinhu zvisimadzi. Once only a fed god. Ndanzi ndikubvunze amai kuti chikonzero nei usiku wega wega imimi munorara makapfeka chishongo chemwanasikana wenyu chemukati. Vari kubvunza kuti sei muchirara makapfeka bhurugwa rangu mumusoro. Ah, madzibaba, handisodaro zvenyu ningiri mwanangu, ningiri madzibaba. Inyaya yekungoti chi I ndinoifekera kuti haya yekufanira randakafeka takavhara musoro. Apa ndazobuda nchimhanya manje ninyaya yemuroi yeyu. Arara tirati vatisa nezvinhu zvake. Muroi ndiwe wafumuka. Muroi ndiwe. Haiwa kana samana havasati vananga munhu. Havasati vananga munhu madzibaba. Havasati vananga munhu. Ha ikaka. Zvisinei hazvo amai. Ndinokumbira une mhuri yenyu. Mutoro wokuzorora ndine vamwe vandira kubatsira nekuti ndiri pamutizo. Ah, nanganzinga zive murora kuti unobata mabasa makukutu. Ah, naso andikuda kunoti. Yowe. Ndipuma uro inini, uchiziva kuti ndiwe unoroya iwewe. Emanzi baba ndikumbira kubvunza zvangu. Kuti ko izvi zvinhu zvizvacho izvi zvoitwa sei kuti zvidzokere. Nekuti inini ndaingodora kire musika, asi musika wacho wakatobroka. Ninzwirewo nyasha munhu waMwari. Amai pamubvunzo wamabvunza kuti mungabatsirikane sei nekuti ndirikuona munjere dzenyu muziri kuti ha zvinhu ngazvitore zviiswa pazvipiswe asi inini mweya mutsvena ari kundirambira kuti zvinizvi hazvitore zvichipiswa kana kuraswa zvinofanira kuti zvidzoserwe kwazvakanotorwa iye muridzi ndachazoita sei nazvo asi ndafamba rwendo rwokuenda kwachirumhanzu ndasvika ndikashaya tsoka dzake murumei akaparara ndofunga ndiri kuverenga Makurano kwana kuita 8. Aparara murumei zvichireva kuti dambudziko iriri harichapera mumuchamenyu. Mwende duise rama ini. Imi ne vana venyu zvinhu zvakuramba zvichirara nemi kusvika musi wekuparara kwenyu. Ah! Vanzi baba ndibatsirewo munhu waMwari. Ndibatsirewo. Uma wachakuraramika. Wangu ndoziva kuti ndakatadza zvangu vanzi baba mukandiziya ndakadai so munenge mandiregerera ndakupa kuda bhani akurarike. Vanzi baba. Vanzi baba bhani anofamba zvake iyeyo anondikwadza mukomana anonzi bhani. Oh, amai ndiri kubvunza mweya mutsvene panyaya yechamuri kutaura chamuri kuti bhani icho bhani uyo ari kutonzi akutorekruta tumwe tudiki turi kuteerawo nekuti bhani achembera akuda kutozvisiya ada kuzorora akutorekruta tumwe foutu tiri kuteera kuti tunge tuchibata basa rimwe chete nerinobatwa nabhani hangu handichagara ndakuda kuti odzokera zvenyu kumba kwenyuko ndinopeka mitundu yangu iyi ndiende kumba kwangu nekuti handingagarire bhani uyu anga kuda kutojambira kwandiri ndinokumbiraregerero jovanate regerero kundikupira nderweya ndongochiti nini ndinoda kufumurwa ndinzi ndiri muroi inini handi ndozvaungochitaura murora Ndiri kuti ndinenge ndichibarira nemate. Ndiri kuti ndinenge ndichibarira nemate.
tete mfunge ndaingo tsagaraki zvara ndombo zvati zvichabanduka kune Muna noparaki ndimwari chete iye kuno yakadaiso muchitadza kunamata muchienda munganga choa tarisa uone vanje zvavati parira pamusha pedu hei wanti sivare girira ikanga Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe! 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 Subscribe!